Tinogamuchira baba vedu to the podium. Tichiombera maoko muzita raJesu. Amen. Amen. Argaiti gamuchira mama vachiuya muzita raJesu. Amen. Nasindini baba sekuzwa kwamaita. Tingatora hedu nzvimbo dzedu muvapo waMwari. Amen. Mangwanani ano mangwanani akanaka. Atapiwa nyasha dzekuuya kuzonzwa shoko raMwari nekuuya kuzova mukati meuvapo hwavo. Amen. Ndoda kungotenda mangwanani ano nekukwazisa baba venzvimbo ino. Ndoda kukwazisa mufundisi vakagara nhasi. Vandipawo mukana wekuti ndimire ndingovafarira nekuvakwazisa. He drove all the way from Zimbabwe and he arrived this morning. Vakati, I can't miss muchiparidza, I want to be there. So I just want to thank and acknowledge him. Tingovafarira muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda zvekare nechurch board. Munotendera kuti timire pano pamberi muzita raJesu. Hallelujah. Ndichingokwazisa zvakasarudzika the ladies leadership vandinoshanda navo muzita raJesu. Hallelujah. Neboka rese remadzimai ranzi tiri kuenda kubreakfast. Ndoda kukurudzira madzimai kuti ngatiendei kubreakfast timbosiya vanodya madhumbe vanodya mbambaira vachizvibikira vari kokumba. Timboendawo tingonozvispoila just for those 2 hours. 56 rand haina kuwanda. Handiti ngatingoendai tingonowana nguva yekufellowshipa nekuzvitorawo maselfie tirimo muwimpi. Tiwanewo zvekuposta pamastatus nekuti vanhu vangoona kuti pane zviri kuitika muzita raJesu. Amen. Saturday the 12th tinenge tiriko kuwimpi. And they emphasized on their time that it has to be between 8 and 10 because we are a group booking. Saka vana mama ngatigonei kubata nguva yedu zvigotitira zvakanaka. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Mangwanani ano ndoda kungoshumira hangu kwenguva shoma pamukana wandapiwa. Hallelujah. Ndichakumbirawo vekumedia vandisirawo scripture ndoda kuparidza nezvayo kubva kubhuku raMapisarema chapter 23 verse 6. Mapisarema chapter 23 verse 6. Psalms 23 verse 6. Zvekare ndichazokumbira kuti vekumedia vazondigadzirirawo the whole chapter ya Psalms chapter 23, but I want to focus much on verse 6. Psalms 23 verse 6. Only goodness and faithful love will pursue me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord as long as I live. Amen. Pane imwe version yandinayo inotaura kuti surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Maita yenyu sister ano nekutiverengera shoko. Hallelujah. Nyaya yekuti goodness and mercy shall follow me. It's a statement yatakajaira. Hallelujah. Yatinofarira kutaura. But pane mumwe munhu akanditira zvakanaka when I was listening and they were speaking. Ashiti tinotaura kuti goodness and mercy shall follow me all the days of my life. But patiri kuti goodness shall follow you. Kunzi unzi you are being followed. Kureva kuti iwo wacho newe uri kufamba. Amen. Saka we cannot expect goodness to follow us when we are standing still. Amen. We cannot expect mercy to follow us when we are sitting down. Hallelujah. So it means goodness and mercy for it to follow me. Ndinofanira kunge ndine action yandiri kuita mukati meupenyu hwangu. Amen. Pandanga ndichiverenga about goodness and mercy, ndandichizvibvunza kuti chiko chinomboreva kuti goodness, chii chinoreva kuti mercy. Ndaona kuti izwi rekuti mercy mukati meshoko raMwari vanotaura vanoti rakataurwa more than 319 times in the Bible. The word rekuti mercy. Kureva kuti each and every day, almost each and every day in the year, tine mukana wekuwana nyasha pamberi paMwari.
The Shona version painotaura kuti mercy, rimwe rinoti nyasha, rimwe rinoti tsitsi. Amen. Shona inoti unyoro nenyasha dzenyu zvichanditevera mazuva ese eupenyu hwangu. Hallelujah. Zvichanditevera mazuva ese eupenyu hwangu. Tikatarisa pari kunzi goodness of God. Amen. Kureva kuti ruoko rwaMwari, mabasa aMwari akanaka avanoita mukati meupenyu hwangu. Amen. Nyasha dzaMwari kana kuti the mercy of God is what God does for me, what I don't deserve. Hallelujah. Zvandinoitirwa naMwari zvandisingakodzeri. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Pandiri kuti the mercy of God. Hallelujah. Mwari vane compassion pamusoro peupenyu hwedu. Amen. Mwari vanonzwa tsitsi pamusoro peupenyu hwedu. Hallelujah. Mwari vane rudo pamusoro peupenyu hwedu. He also has sympathy upon our life. That's the mercy side of God. Hallelujah. What does mercy do? Amen. Kuupenyu hwedu. Mercy inobvisa punishment yatinofanira kunge tichiwana pamberi paMwari patinenge takanganisa. So often pamberi paMwari tinotadza, we falter each and every day pakutaura kana pakuita, dzimwe nguva mukuziva nemukusaziva. But what does mercy come and do? It comes and withholds the punishment that I deserve. Amen. Mwari voti handingamupanishise zvaanofanira kuita, ndinomuwanira nyasha. Pane chinhu chandinofarira pana Mwari when it comes to mercy. Amen. Mwari akasiyana nevanhu. Amen. Nekuti munhu ukamutadzira anoda kukuratidza kuti wamutadzira. Anoda kuti uzvizive kuti wamutadzira. And anoda kukupa what you deserve for kukumutadzira kwaunenge waita. Asi kana dziri nyasha dzaMwari, zvinonzi neshoko raMwari, nyasha dzake kwatiri itsva mangwanani ega ega. Amen. Kureva kuti dzagara dzinotongoripo, whether ndaacknowledge kuti ndatadza kana kuti handina, each and every morning zuva richibuda nyasha itsva dzinenge dzichiuya. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari kana vachiburutsa nyasha dzavo havatiregereri nekuti tinokodzera kuregererwa. Vanotiregerera because it's his nature to forgive. Amen. It's his nature to be merciful. Hallelujah. Vasiyana nevanhu. Amen. Munhu anokudza kuti ndinomugadzirira size. Amen. Imbofunga mukati meupenyu hwako kuti dai Mwari vaikugadzirira size mukati meupenyu hwako, what would become of us? Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Zviko zvinotitadza kuti titadze kuita zvakanaka pamberi paMwari. Chii chinotitadza kuti tigare in the goodness of God. Amen. Zvakawanda zvatinoita, dzimwe nguva mukutaura kwatinoita. Hallelujah. Pamwe pacho patinotaura, ndaisekeswa nemumwe munhu achiti, whenever you speak, speak the truth. Amen. No matter how bad it is, but whenever you speak, speak the truth. Why? Because when you speak the truth, you don't have to remember it all the time. Paunozobvunzwa nemumwe munhu nekuti wakataura chokwadi hazvikuremeri. Amen. Asi kana wakataura zvisizvo kana kuti wakataura zvenhema, pauchazoremindwa kuti garazi yatakati Saturday tiri kusangana kupi, hauchazivi kuti ndakamuudza kuti tiri kusangana kupi, hauchazivi kuti ndakamuvimbisa kuti chinyi, hauchazivi kuti patakambotaurana takataurirana kuti kudini. So you always have homework. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndinofarira nyasha dzaMwari nekuti shoko raMwari rinoti the mercies are new. Amen. They are new. Hallelujah. Kureva kuti dzanezuro dzakasiyana nedzandinowana nhasi. Amen. Nezuro ndakaita zvimwe, nhasi ndikaita zvimwe. Today I'm still going to get the new mercies. Amen. Asi hatirambi tichitadza tichitemba kuti nyasha dziriko. Hallelujah. Amen. Takatengwa neropa raJesu. Amen. Patinofamba, yes, tinotadza. Asi patinenge tatadza ipapo pane nyasha dzakatimirira. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. What is the goodness of God? Kunaka kwaMwari nderuoko rwaMwari ratinoona mukati meupenyu hwedu. All the blessings that he gives mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. Kuropafadza kwaanoita upenyu hwedu. Utano hwaanotipa nekuchengeta kwaanoita mukati meupenyu hwedu. That's the goodness of the Lord. Hallelujah. Munyori ari kunyora kuna Psalms, David ari kuti the goodness of the Lord will follow me. Hallelujah.
It will follow me ndokunge inini ndiri kufamba munzira. Hallelujah. But when I am sitting down, I cannot see the goodness of the Lord. Amen. When I do not have the faith, andigoni kuona kunaka kwa Mwari. Amen. Kana ndisina kusimuka kumira kuita basa na Mwari, andigoni kuona a reward from the Lord. Hallelujah. Muzita ra Jesu. Amen. The goodness of the Lord, it meets our needs in our lives. Amen. The needs that we have, dzinozadziswa nekuda kweruoko rwaMwari, nekuda kwekunaka kwaMwari mukati meupenyu hwedu. Muzita ra Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. When we get mercy from the Lord, we have assurance kuti tinogona kuramba tichifamba navo. Tikaverenga shoko raMwari iroro kuna Psalms chapter 23 painotanga pa verse 1. Ndichakumbira mundisiro the whole of Psalms 23. Painotangira chaipo pa verse 1. Inotanga ichiti, the Lord is my shepherd. Amen. Kureva kuti this is personalized. When David was writing, ainyora maringe iye neupenyu hwake. Amen. Achiti ivo Mwari ndivo mufudzi wangu. Amen. Ivo Mwari ndivo mufudzi wangu. Ukatarisa mufudzi wemakwai paanenge achifudza. In the olden days, mushoko raMwari, mufudzi aifamba pamberi pemakwai, makwai achitevera kumashure. Amen. Pane vesi yandinofarira inoti, ndiri mufudzi akanaka, makwai angu anonzwa inzwi rangu. Amen. Ndiri mufudzi akanaka. Mufudzi aisafamba ari kumashure kwemakwai. Hallelujah. Aifamba ari mberi kuratidza kuti paari kumberi ari kutarisa kuona kuti patiri kufamba pakanaka here, pari kuzotevera makwai angu ari kufamba achitsika pakanaka here. Amen. Patiri kuti the goodness of the Lord, makwai anogona kufamba chete pakanaka kana agona kutevera pari kufamba nemufudzi. Amen. But what do we do often in our lives? Patiri kufanira kufamba tichitevera nemufudzi. Amen. We are distracted nezvakawanda. Kazhinji pamwe pacho wotora nzira isiriyo. Amen. You take a short left instead yekutevera kwauri kufanira kuenda. Amen. So when we sin before the Lord, we are taking a short left tichisiya mufudzi achienda, woenda nenzira yako yaurida kuenda. Amen. Pamwe pacho tinonzwa zvinotaurwa nevanhu. Amen. Chinonetsa ndechekuti patiri kufamba tichitevera mufudzi, tine focus yatinoisa kuvanhu, tine nguva dzatinoisa focus kuvanhu, tine nguva dzatinoisa focus kumufudzi. Amen. Focus iya yatinoisa kuvanhu ndio inoita kuti tisiye focus kubva kumufudzi. Amen. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Nekuti mufudzi paari kufamba akatarisa mberi, anozofamba achicheuka achiona kuti makwai angu achakakwana here andabva nawo. Amen. Asi makwai anofamba achibva munzira. Amen. Anozoda manje mumwe munhu anoteverera achitarisa kuona kuti aya asarira ari papi. Amen. Ndo panopinda the goodness and the mercy of the Lord. If you see this verse number 6, ndo verse yekupedzisira kuna Psalms chapter 23. Kuti ivo Mwari vari mufudzi, but there is 2 angels which follow behind. Amen. Dzinonzi goodness and mercy. Amen. Dzinenge dzichiteverera kumashure. Hallelujah. Mufudzi ari mberi. Muzita ra Jesu. Amen. Pane chinhu chinondishamisa pane makwai. Amen. Paanenge achifamba paya. Shoko raMwari pane parinotaura kuti gwayana rimwe chete rikarasika, Mwari vanosiya mamwe makwai ese vachiteverera kuda kuona kuti pane rarasika raendepi, vachiteverera kuda kuona kuti pane rarasika raita sei. Amen. Kana gwai rikabayiwa, mufudzi anomira. Amen. Amira kudaro gwai rabayiwa, anofanira kutsvaga munzwa wekutumbura. Amen. Ukatarisa mukati meupenyu hwedu patinenge tichifamba, hatiti patinofamba nguva dzese zvinhu zvinenge zvakanaka. Nekuti makwai paanofamba kumafuro anofura nemuminzwa, anofura nemakoronga. Amen. Anofura nemumvura. Amen. Anofura nepamatombo. Amen. Saka ndio zvinoita upenyu hwedu patinenge tichifamba. Hallelujah. Patinenge tichifamba tinopfura nemumvura zhinji, tinopfura nemumoto. Amen. But patiri kufamba ipapo patinenge tabayiwa. Amen. Paunenge uchiti ndarwadziwa ipapo ndabayiwa, mufudzi anofanira kutora munzwa wekutumbura. Amen. Ipapo pabayiwa ndo paanofanira kubaya futi achitumbura kuti abvise munzwa wakakubaya. Amen. Ndo paunozombotarisa muupenyu kuchiona kuti panapa ndakaomerwa kudaro, ndichinamata kudaro, but zviri kuita sekuti zviri kutonyanyisa kuwedzera.
Amen. Zvinoita sekuti zviri kutonyanyisa kurwadza. Hallelujah. But at that moment zvinoda munhu anoramba achitotenda kuti pandiri kutobayiwa ipapa ndichibviswa munzwa, it is going to be good for me. Amen. Ndokutoti ndipore. Hallelujah. But dzimwe nguva tinoramba manje kuti atore munzwa uye abaye. Amen. Uchiti nekuti ndiri kurwadziwa, uda kuramba une munzwa wauinawo, hausi kuda kuubviswa. Amen. But kana munzwa ukasabviswa, imagine kana ukabayiwa nemunzwa ukaorera uri mukati, unoramba uchidini, unoramba uchirwadziwa, unozopedzisira kuti unoti pamwe pacho pawakabayiwa paya pakutoita urwa kana kuti pakutoora. Ndo zvinoitika mukati meupenyu hwedu. Patiri kuti tiri kurwadziwa, sometimes we resist to give God the chance to do what he has to do in our life. Muzita raJesu. Pane dzimwe nguva dzatinofanira kungopa Mwari mukana wekuti Mwari itai zvamunoda neupenyu hwangu. Amen. Vanhu vakawanda tinonyanya kuomerwa neupenyu kana zvinhu zvisingatifambiri zvakanaka. But that is the more when you need to trust God. When you need to trust that what he is doing now is right for me. Amen. Vanotaura vanoti it is darkest when it is about to dawn. Amen. Pakunenge kwakuda kunoyedza paya, ndo pakunonyanya kunge kwakasviba stereke. Saka paunenge wakunyanya kurwadziwa ipo paya ziva kuti ndo pandakutonowana breakthrough yangu. But ukatadza kupa endure, you will not get to the breakthrough. Muzita raJesu. Hallelujah. Hanzi Mwari ndiye mufudzi wangu. Amen. Kana ndambotemba kuti ndiye mufudzi wangu, handichatariri vamwe vanhu. Amen. Handichafokasi pane vamwe vanhu. Muzita raJesu. Amen. Tikatarisa zveshoko raMwari Psalms chapter 23 papo, pane painotaura ichiti he makes me to lie down. Amen. Verse number 2. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. Amen. Parikunzi he makes me to lie down. Reshona rinoti anondivatisa pamafuro manyoro. Amen. Mufudzi kana afamba akaona kuti hwai dzangu patafamba patasvika apa dzaneta kana kuti dzadya dzaakufanira kuzorora, anodzita kuti dzizorore dzigare pasi. Amen. But parikunzi he makes me to lie down. Amen. If you don't lie down when you are supposed to lie down, amen, when you are given the instruction yekuti yanguva yekuzorora, amen, unenge watadza kuteverera instruction yemufudzi. Amen. Paunotadza kuteverera instruction yemufudzi, ukaramba uchifamba dzimwe dzagara pasi, ndo paunorasika. Paya patinotsiurwa neshoko raMwari. Shoko raMwari riri kuti lie down. Amen. But we refuse to lie down. Hallelujah. Pane vamwe vanozviudza kuti inini handiudzwi zvekuita, inini handiudzirwi, handienderwi kumberi. Amen. But tinogona kuzviita nevanhu, but not with God. Amen. Patinotsiurwa neshoko raMwari richiti now it's time to lie down, we have to lie down. Amen. Ndinofarira panonyorwa neshoko raMwari panonzi he must increase while I decrease. Amen. Kuti kana iye ataura, he has got authority. Amen. Kana iye ataura ndinofanira kuteerera. Hallelujah. Ndafarira patatichita intercession fundisi vanga vachitaura nyaya yediscipline. Kuti a lot of times you know what is right and you know what is supposed to be done. Amen. But you do not do it. Why? Because it's lack of discipline. Amen. Shoko raMwari nesu patiri kuti ndiye mufudzi wangu, pandiri kuti I want the goodness of God to follow me, I must have discipline. Muzita raJesu. I must have obedience. Amen. Ngatisafarira kutaura kuti goodness and mercy shall follow me when I do not have obedience. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. The Lord is a restorer. Mwari vanodzoreredza. Muzita raJesu. Amen. Tikatarisa the story of the prodigal son. Paakataura kuna baba vake kuti ndipei pfuma, ndipei share yepfuma yangu, musati mafa, ndiende ndinoita zvandinoda. Baba vake havana kumurambira, vakamupa. Amen. Akaenda akanofara akanoparadza pfuma. Amen. But paakadzokedzana mundangariro dzake, he remembered the goodness of the father. Amen. He remembered the goodness of the father.
akati baba vangu ndikadzokera kumba havatadzi kundigamuchira. Amen. Kana vakandigamuchira vakasandigamuchira havo semwana asi vanogona kunditora as one of his servants. Amen. Akarangarira kuti my father has got goodness. Amen. My father has got mercy on my life. Amen. He did not waste his life kuti ndaakugara ndiri kuno kwandiri kunyika yandinogara yandakaparadza zvise zvandaive nazvo. Akarangarira the goodness and the mercy of the Father. Amen. The goodness of the Lord yakamudzorera kumba. Amen. Akati regai ndidzokere nekuti ndinozwa kuti baba vangu vane ruoko. Amen. If he stretches his hand towards me, amen, my life will not be the same again. Amen. Paakarangarira kuti ruoko rwababa vangu runonditora, amen, rwondiswededza pedyo. Pane muimbi wekwedu anoti wakandizuva nerudo. Amen. Wakandizuva nerudo kuratidza kuti pane pandaive pandakanga ndanyura. Amen. Pane mumadhaka mandakanga ndambopinda. Amen. Pane pandakambopinda napo pakaipa. Amen. Pandakambotadzira Mwari. But zvinonzi wakandizuva. Ukaona panonzi panoitwa zvekuzuva. Amen. Ari kuratidza kuti ari kushandisa simba. Amen. Kuratidza kuti kwauriko kwakusiriko pane kwaunofanira kudzoka. Amen. That's the goodness of the Lord. Hallelujah. Pane panotaurwa neshoko raMwari, the Shona version, I think it's verse number 3. Inoti anondisesedza. Amen. Anondisesedza. Regai ndiverenge with the Shona version. Ndinoitwa zvakanaka nekuverenga the Shona Bible more than the English. I'm not sure my teenagers edu kuti vanozvifarira here. Asi Shona inondiitira zvakanaka. Let me read it from my phone. I think ndinokurumidza kuiwana. Shoko raMwari rinoti anondisesedza. Handizivi kuti nekuti the English version inongotaura kuti he leadeth my soul, he leadeth me. Iri paverse number 2. But the Shona version pane painosiyanisa kuti anondisesedza. Verse number 2. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro. Anondisesedza pamvura inozorodza. Amen. Parikunzi anondisesedza. Amen. Kureva kuti he's got patience with me. Mukatarisa izwi rinonzi kusesedza. Amen. Kureva kuti uri kufamba zvishoma nezvishoma uchibatsiridza. Amen. Kana riri gwai rachikoka gombo, ari kufamba naro zvishoma nezvishoma. Achirisesedza with all the patience kuti parisiri kugona kutsika zvakanaka, parisiri kugona kufambisa, ari kurisesedza kuti rikwanise kufamba kusvika kwarinofanira kusvika. Pane patinofanira kutendera Mwari kuti atisesedze mukati meupenyu hwedu. Amen. There are times when we must allow the Lord to do that in our lives. Amen. Nekuti dzimweni dzenguva pane patinoda kumhanya, patisingafaniri kumhanya. Paunenge wakakuvara uchifanira kufamba zvishoma patinenge tichimhanya, unonzwa vanhu vachiti hanzi ninge ari kundipa pressure. Amen. Zvonzi musatipe pressure. Hallelujah. Pauri kupiwa pressure nevanhu ndo pauri kumhanya pausingafaniri kumhanya. Amen. Unopiwa pressure nemunhu. There is a difference between kupiwa pressure nemunhu uchiita chinhu nekuva motivated nemunhu kuti uite chinhu. Anopiwa pressure ane some kind of competence kuti patosvika munhu uyu neni ndinoda kuti ndipasvike. Amen. Neni ndinoda kuti nditozviita. But when you are motivated, you are encouraged kuti this thing is good. Amen. I also want to do it. Amen. I'm not competing with the person ari kundipa pressure. Amen. Because ari kukupa pressure ari kuziva kuti hona ndatopa level iyi newo kuti ndoda kutopasvika nditopadarika. But there are times that tinofanira kusesedzwa mumaoko maMwari. Amen. Uchifamba muroads monga unoona munhu ari kufamba nebhasikoro. Achifamba naro akaribata asina kukwira pabhasikoro achifamba naro. Pamwe pacho vhiri rinenge raponja. Parinenge raponja bhasikoro rakasina nemota yekuti inogona kupushwa kana kuti inoitwa jump start. Amen. And haugoni kurizuva, haagoni kurizuva kuribata rimwe vhiri ofamba naro achirizuva achienda naro kumba. Anofanira kuribata agorisesedza achienda naro kuti pandosvika naro kumba, at least the other wheel rinenge richiri right. At least my brakes anenge achiri right. At least my spokes acho anenge achiri right kuti pandozosvika kumba ndiri kungogadzira vhiri rimwe chete iri. But pane pangu patinorambidza Mwari kuita zvinofanira kuita mukati meupenyu hwedu. Amen.
We are quick to make our decisions. Amen. And sometimes tinonyanya kuziva sterek kudarika kungopa Mwari kuti Mwari itai zvamunoda neupenyu hwangu. Muzita raJesu. Amen. Kana Mwari vachindisesedza pane speed yandinofanira kufamba nayo at such a time yavanenge vasarudza. Hallelujah. Pamwe pacho paya patinenge tichinamata uchiti Mwari ndaane nguva ndichinamatira chinhu ichi, nothing is happening. Tenda kuti Mwari vari kundisesedza. But pandiri kutosesedzwa, it's not like kuti ndakamira. Ndiri kutofamba ndichitoenda kudestination. Ndiri kutofamba ndichitoenda kwandinofanira kunzi naMwari ndisvike. Amen. But patience yekuti ndisesedzwe pamwe pacho inenge isipo. Amen. Nekuti ndine pandinoda kumhanya. Amen. Ndine pandine pressure ndinofanira kuti overcome, ndinofanira kuti ndiite chakati muzita raJesu. But God's timing is always right. God's timing is always the best. Amen. This is the goodness of the Lord. Amen. Mwari vakasiyana nevanhu. Hallelujah. Nekuti kana munhu akakuti ndinoda kuti usvike pano nenguva dza9 o'clock, ukasasvika nenguva dza9 o'clock dzamunenge mabvumirana, hamuchatotenderani. Amen. No matter the conditions dzanga dziri muroad kuti zvanga zvakamira sei, but zvakasiyana naMwari. Amen. Pari kunzi neshoko raMwari anondisesedza. Tendera Mwari kuti vaite zvavanoda neupenyu hwavo. Amen. He leadeth me in the paths of righteousness. Amen. Verse number 3 inotaura kuti God is a restorer and God leads me in paths of righteousness. Amen. Mwari vanonditungamirira mukati menzira dzekururama. Mukati menzira dzekururama. Amen. Saka dzimwe nguva patinenge tichifamba, paya patinenge tarasika. Amen. Tatosiya mufudzi, tatosiya direction yemufudzi. Nekuti zviri kunzi mufudzi anonditungamirira munzira chete dzakarurama. Amen. Munzira chete dzakarurama ndo dzandiri kutungamirirwa nemufudzi. Muzita raJesu. Hallelujah. Nyasha dzaMwari dzakatinakira. Amen. Each time when we are speaking of the grace of God, tinofanira kumboziva kuti patiri kumboti nyasha dzaMwari dzacho zvinomborevei. Amen. Tinofanira kuziva kuti when I'm speaking of the mercy of the Lord, zviri kumborevei. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari vanoziva zvese zveupenyu hwedu. Pane muimba anoimba kuti munoti Mwari havazivi here. Amen. Munoti Mwari havazivi here. Mwari vanoziva zvese zveupenyu hwedu. Amen. He is a good God and he is a merciful God. Hallelujah. Asi nguva zhinji tinopakanganwa manje. Tinonyanya kufokasa pakuomerwa, tofokasa pakurwadziwa, tofokasa pakutsvaga masolutions, tofokasa pakuteerera vanhu. Muzita raJesu. Amen. But God is an all-rounder mukati meupenyu hwedu. Amen. Chinonetsa kuti tisvike paruoko rwaMwari ndechekuti tagara tinenge tine masolutions edu, tine maplan B edu agara ari mupfungwa dzedu. Tine maplan B agara ari mumusoro medu. Amen. Atinogara takatemba nawo kuti kana ichi chikatadza ichi chinoita. Amen. But with God, we will always come out right. Hence he leads me in the paths of righteousness. Amen. Munzira dzekururama chete. Amen. Saka paya patinofamba nenzira dzisina kururama tatadza kufamba mukati menzira yaMwari. Ndaiverenga mumwe musi zvichinzi munhu ane macharacters matatu. Amen. Munhu ane character yake yaanozikamwa naMwari nayo. 1. Amen. Munhu ane character yake yaanoda kuti izikamwe nevanhu. That's number 2. Amen. Then munhu ane character yaanoonekwa nevanhu kuti uyu munhu akadai. That's number 3. Amen. Zviri kunzi tinotungamirirwa munzira dzekururama. Amen. But patiri kufamba Mwari vane a character yavanoziva upon you. Amen. Even though vanhu vakava ne a character yavanokuona uri, but God knows the character that you have. God knows you from inside. Muzita raJesu. Even if you try to pretend to show people a certain character. Amen. Mwari vanotungamira munzira dzakarurama. Amen. Dziya dziya dzaunofamba dzisina kururama dziri pachena pamberi paMwari.
vanhu vanogona kunge vachikuona uri munhu akanaka, amen. Newe unogona uchiacta uri munhu akanaka pamberi pevanhu, amen. But God only leads people in paths of righteousness. So all those other characters that you pretend and you want to be, dzisiridzo pamberi paMwari. Mwari vanoziva what is inside us. Muzita raJesu, amen. Ndiri kunzwa vanhu vakanyanya kunyararisa, vamwe vakatobata shaya. Amen. But I just have this passion when we are praying, tinofana kuziva kuti zviri kumborevei, zviri kuzodini. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. The mercy of God cares for our spiritual side. The goodness of the Lord cares for our physical lives. Ndochinja tinofana kuziva, amen. Saka kureva kuti you are covered. Physically you are covered. Spiritually you are covered. But most of the time we come out of the umbrella of God, amen. To go from the covering of God, both in the physical and in the spiritual. Amen. That's how tempting life can be, amen. Tinobva mukavering yaMwari both in the spiritual and in the physical. Totadza kutevedzera mufudzi, amen. Then ndipo unoona kuti zvinhu zvangu hazvisi kundifambira zvakanaka, ndaane nguva but hazvisi kuita zvandiri kuda, amen. Pamwe pacho tatora a short left, amen. Tasiya mufudzi ari kuenda, isusu tiri kuenda kwatinoda. Kwandanzwa kwanechati kwatara ndiri kuenda ikoko, amen. But mufudzi ari kuti nditevere, amen. And I will lead you, amen, to the path of righteousness. Amen. Hanzi anondiendesa pamafuro manyoro. Amen. He knows what is good for you. Panguwa yese, he knows what is right for you. Muzita raJesu. Hallelujah. Ma attributes aMwari we must know kuti pandiri kumbonamata ndichiti Mwari makanaka zviri kumborevei. Amen. Mwari havangonaki chete when a situation yakanaka yaitika mukati meupenyu hwangu. Ndafarira nziyo yaimbwa yekuti munoramba muri Mwari. Hanzi pazvinooma nepazvinoreruka vanoramba vachingori Mwari. Mufudzi anongoramba ari mufudzi, zvakanaka uye zvakarema anongoramba ari mufudzi. Muzita raJesu, amen. But sometimes as Christians we refuse to accept mufudzi kana zvinhu zvakaoma. Amen. We refuse to accept that God is God when things are hard. Amen. That's when we have to come up with our own solutions to our problems. Amen. That's when, no matter how much you stress over something, even if you stress over it 1,000 times, you do not have the power to change the situation because you have stressed about it. Situation can only change when God makes it to change. Amen. We use up so much energy trying to change situations. Amen. That we refuse to accept that God is God when things are hard. Amen. Kana gwai rikabaiwa haritauri kuti ndabaiwa saka handichateveri mufudzi ndaakuita zvinhu zvangu ndega. Amen. But kanga anenge takaita zvinhu zvedu tega nekuti zvinhu hazvina kundifambira sezvandaifungidzira kana kuti sezvandaironga. Muzita raJesu. Ukatarisa painzi na David, Jehovha ndiye mufudzi wangu. Vafudzi vaienda nemakwai kwavaienda kunofudzira kunzvimbo dziri kure. Vachinogara ikoko kwenguva refu for so many months vari kunzvimbo iyoyo. Amen. Makwai achingotrasta kuti we are in good hands, we are in safe hands. Amen. But patinotadza kupa our trust in God, then we fail to see his goodness and mercy. Amen. Munhu aitaura aiti, don't just keep on saying goodness and mercy will follow me. Usingazuti zviri kurevei. There are conditions that you have to do, the conditions that you have to follow, so that the goodness and mercy will follow you. Amen. Iyo vesi inoti, surely goodness and mercy, I think it's King James Version. Surely goodness and mercy. Kureva kuti zviro kwazvo, amen. It's by no doubt, amen. Kuti when I'm with God, I'm in the right hands. Amen. There is no doubt, God will never fail. Isusu tinofoira, but God will never fail. Muzita raJesu, amen. We only accept kuti Mwari ndimwari zvinhu zvedu zvakatinakira. Amen. We only see God when things are good.
but mukutooma kwazvo imomomo, God remains God. Muzita raJesu, amen. Pandiri kufamba munzira dzekururama, ngandingofamba ndiri munhu ari right, amen. Hanzi nemwe munhu, be a good person in public and in private. Be a good person in public and in private. Amen. Ingova munhu ari kuteverera mufudzi, amen. Ingofamba nenzira yako yauri kufamba nayo uchiteverera mufudzi. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, amen. God prepares a table. He prepares a table. Amen. When the time is right, He prepares a table. Amen. He knows what is needed at the table. Amen. He knows what I lack, what I need. Amen. He knows what I want. Amen. Mufudzi anoziva kuti makwai angu iko zvino patasvika akuda kudya, makwai akuda mvura, makwai akuda mumvuri, makwai akuda kuzorora. Amen. Muzita raJesu. Mwari ndimwari vakanaka. Hallelujah. Let's allow the goodness and the mercy of the Lord to follow us. Amen. Mukatarisa izwi rekuti follow. Another word is pursuit. Pursue. And it to follow. Famba iwewe munzira dzaMwari. Amen. Tenda iwewe mushoko raMwari. Have that stubborn faith, not a stubborn mouth, not a stubborn mind. Amen. Kazhinji shoko tinoriziva, but our faith, amen, inokundwa because our minds sometimes they are stubborn. The word of God is saying this, your mind is saying otherwise. Hallelujah. Pane munhu anofanira kunyora status yekuti stubborn faith. Amen. Stubborn faith yekuti no matter pasina chiri kuratidzika kuti zvinhu zvichafamba zvakanaka, but I will still have faith. Amen. Ndinongoramba ndichingotenda kuti Mwari vachaona zvekuita. Mwari vachaziva kuti vanozviita sei. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Mwari vakatendeka. Mufudzi akatendeka. Hapana paanofamba agozosvika paanozodzokera kumba achiziva kuti ndakabva kumba nemakwai angu 100 ndadzokera nawo 80. No. He makes it a point. Amen. Kuti makwai angu ese andakabva nawo ndinofanira kuzodzokera nawo. Nepatiri tese, each and every day, God knows our steps. Shoko raMwari rinoti He orders our steps. He orders our steps. Anotoziva, nepauri anotoziva. Nezviri kutonetsa zvacho anotozviziva. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Nyasha dzaMwari dzakatinakira. Imbo imagine kuti dai pasina chinhu chinonzi nyasha, tingadai tiri papi. Amen. Dai nyasha idzi dzaive neemezha yekunzi dzinonzi dzatakupa so far muupenyu hwako dzakwana, because zvako zvanyanya. But God is not like that. Amen. Mwari havana kuita seizvozvo. Amen. He keeps on repeating that He is a merciful God. Hallelujah. He keeps on saying that He is a merciful God. Amen. Pane a verse me andinofarira iri muBible. Inoti, how great is the goodness of God, stored up for those who fear Him. Amen. That goodness is stored up for those who fear Him. Kune avo vanomutya nevanomutevera. Amen. Hatingodi kuti goodness yaMwari ngainditevere ndisingatyi Mwari wacho. Amen. Kakawanda tinotya vanhu hatityi Mwari. Why? Nemhaka yekuti discipline yevanhu it's right there and then, but yaMwari haikurumidzi kuoneka. Saka tinotya vanhu kupfuura Mwari. Amen. Tinotya the judgment of people kupfuura Mwari. Kuti kana ndikaita ichi Mwari vanofadzwa nazvo here? Tinonyanya kutarisa maziso evanhu kuti ndikaita ichi vanhu vanofadzwa nazvo here? Muzita raJesu, amen. All those blessings that we want from God, Mwari vari kuti I have them. Amen. That is the nature of God, the attribute of God, yekuti He is a good God. Amen. And He is willing to give us all that. Amen. Asi ndokunge tateverera kuti agona kufudzika semakwai. Amen. Ndokunge tagona kufudzika. Amen.
shoko rinotaurwa kakawanda kakawandisa, but dzimwe nguva tinoramba kufudzika. Amen. Dzimwe nguva tinoramba kufudzika tichitonyatsoziva what is right, but tinoramba kufudzika. Amen. Tine zvedu zvatinotenda mazviri. Amen. Tine zvedu zvatino, dzimwe nguva unenge wakazvitemba. Hallelujah. Tinenge takazvitemba, but God is God. Amen. Mwari ndiMwari. Hallelujah. Ndinongofarira Mwari nekuti his goodness is always present. Amen. Kunaka kwake kwakagara kuchingoripo. Amen. Kwakagara kuchingoripo, kunogara kuchingoripo. Amen. Kunongoda kuti isusu titeverere zvatinofanira kuita. Amen. Kunongoda kuti isusu titevere. Amen. The pace that you move with pakutevera Mwari, that's the pace that you also receive the goodness and the mercy of the Lord. When I am following, kana ndiri kutevera munhu ari kumhanya, neni totofanira kumhanya. Amen. When I'm kana kutenda kwangu ndiri kumhanya, the goodness and the mercy of the Lord, they are in hot pursuit dzichinditeverera. But when I am slow, kana ndiri kufamba zvishoma, kana uchitevera munhu ari kufamba zvishoma, obviously your speed also ishoma. Amen. Pauri kuzvinetera zvekunamata izvi, pauri kuzvinzwira nungo zvekutsanya izvi, pauri kuzvinetera zvekuita zvakanaka, also the mercy and the goodness of the Lord, that's the same pace that is coming to your life. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Pauri kuzvinetera zvekuti akomana zvinhu zvinenge zvazonyanya izvi. Amen. Zvekunamata zvocho zvinenge zvakazonyanyisa kuwanda. Amen. As they will follow, goodness and mercy will follow us. Amen. So it's you who determines the pace. Amen. It's you who determines the pace. Kuti pandiri kutoita zvinhu zvaMwari, ndiri kutoita zvese. Amen. Ndiri kutoita with all my strength. Amen. Ndiri kutoita with all the enthusiasm. Amen. I'm doing the work of the Lord with enthusiasm. Wakasina nemunhu anenge achitumwa kana neanenge achiitira duty. Nekuti ari kuitira duty, will not expect to receive the same measure neari kuita nemoyo. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari ngavatiwanire nyasha. Amen. Mwari ngavatiwanire nyasha. Tizive. Amen. Tigone kuita sezvavanoda. Tigone kuteerera zvavanoda. Muzita raJesu. Hallelujah. God is a father. Amen. Goodness and mercy yaMwari inoratidza his fatherhood in our life. Amen. Inoratidza ubaba hwavo mukati meupenyu hwedu. Amen. Hakuna baba vanomuka vagoenda vasingazivi kuti pandabuda ndichienda vana vane chekudya here, vana varara zvakanaka here, hapana ari kurwara here. Vorega kusambobvunza, vagodzokazve vagoregeza kuzotarisa kuti pandasiya pandadzoka pamba pakamira sei. Amen. But dzimwe nguva sevana tinoramba kufudzika. Amen. Tinoramba kuteerera. Patiri kunzi gara pasi, tinoramba kugara pasi. Amen. Patiri kunzi chifambisa, tinoramba kufambisa. Amen. Patiri kunzi slow down, we refuse to slow down. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. David is personalizing God to himself. Arikuti he is my shepherd. Amen. Kureva kuti iye pachake zvedunga munhu. Amen. Zvisinei nekuti patiri kunamata as a group, zvisinei nekuti patiri kunamata takawanda, ari kuti iye Mwari ndiye mufudzi wangu. Muzita raJesu. Hallelujah. Zvisinei nemagroup, Mwari havanei nemagroup. Hallelujah. Amen. Mwari havaiti zvemagroup. Hallelujah. David is saying he is my shepherd. Pesa ukatarisa that whole of chapter 23, anenge achingoti he shall do this to me, he shall lead me, he restores me, he prepares a table for me. Amen. He comforts me. Hallelujah. He is personalizing God for himself. That's what we must also do. Patiri kunamata, personalize God for yourself. Kuti he does this for me. Naimbotaura mwemusi, I think it was on a Monday prayer. Ndichiti each and every day must be a day rekuti wakurara unofanira kutaura kuti nhasi chii chandaona chandaitirwa naMwari inini semunhu.
every day you must have a testimony yaunozvipa kuti nhasi chii chandaitirwa naMwari, nekuti Mwari havashayi chavanoita mukati meupenyu hwemunhu every day. But kazhinji maziso edu anowanzongofokasa nekuona the negative and to remember the negative. The good things and the little things that God does for us during the day, we don't see them. We only magnify zvatinenge taona zvisina kutifadza, zvisina kutiitira zvakanaka. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Mwari ndimwari vakanaka, amen. Hanzi anoponesa mweya wangu, amen. Verse number 3. Anoponesa mweya wangu. Zvanambotaura kuti God takes care of our spiritual side, amen. Umwe munhu aimbotaura achiti kana ndikarwara ndikaenda kuchipatara, the doctor has to ask me kuti ndiri kunzwei kuti azogona kundinyorera mushonga. That's how my doctors consult. Vanokubvunza uri kunzwei, zvakatanga rini. He wants to know. And then kana watsanangura ochizoziva iye kuti ndofunga ari kunzwa chakati obva akunyorera mishonga. But it's not like that with God, amen. He knows already. Hallelujah. Hanzi anoponesa mweya wangu, amen. He knows even what is inside before I even speak about it, amen. But chavanoda Mwari vanoda a person who is willing to give themselves to him, to give him a chance to do what he can do. Pane muimba anoti, come and do what you can do. Hallelujah. Mwari havaiti zvokufungidzira when it comes to our lives. Let's not take kunamata kwatinoita for granted, amen. Let's not take it for granted. Nyasha dzaMwari dzakanyanya kukura. We still have a lot that we haven't apprehended. Tichine zvakawandisa zvatisati taona zvoda kuitwa naMwari mukati meupenyu hwedu. Tichine zvakawandisa zvatakagadzirirwa naMwari. Shoko raMwari rinodaro kuti zvisati zvatomboonekwa nemaziso kana kunzwikwa nenzeve kana kufungwa nendangariro, Mwari vakazvigadzira kune vanomuda, amen. Mwari vakazvigadzira kune vanomuda, hallelujah. Kureva kuti zvakatongomirira kuti isusu tizviise panzvimbo, ndogara shora kuti iwe ukave panzvimbo, Mwari nyasha dzake padzinenge dzakuuya dzinokuwana uri panzvimbo, amen. Regera kupesana nadzo nyasha idzi kuti padzinenge dzakuuya iwe watobva panzvimbo kudhara, you have given up, amen. Kana kuti wazorora, hallelujah. Nyasha padzinouya dzinouya dzichipesana newe, nyasha ngadzikuwane wakagara panzvimbo, amen. Goodness of God ngaikuwane wakagara panzvimbo, amen. Nyasha ngadzikuwane. Table iri kugadzirwa naMwari iri kunzi he prepares a table before me. Wanikwa uripo panzvimbo, kwete kuti tafura yagadzirwa Mwari vakutsvaga kuti munhu uya ari kupi, the person is nowhere to be found. Ndozvatinoita semaKristu. Tine phase yatinoda kunamata, tine phase yatinenge tichipisa pakunamata, wozoita imwe phase yekuti you are cold, amen. Table yagadzirwa, the person is nowhere to be found. Hallelujah. Mwari ngavatigonese. He takes care of our spiritual side, amen. Zviya zvatisingagoni kutsanangura nemazwi, amen. Zvatisingagoni kana kuudza munhu, amen. He is able to take care of it, and he is able to heal, amen. Ndaitaura nemwe munhu tichibvunza kuti one of my doctrines echechi AFM akambomira sei. Vakanditi one of the things chinonyanya kuitwa neAFM is they believe in the miracles of God, in miraculous healings of God, in miraculous doings of God. But pane chinhu chatakabirwa nyasha newakaipa, amen. Takaisa so much sense into whatever zvinhu zvinenge zvichiitika, amen. So good, sometimes we have ceased to believe in those miraculous acts of God, amen. We have ceased to believe in those miraculous healings of God, amen. In those miraculous acts dzinoitwa naMwari mukati meupenyu hwavanhu. Tamboti the goodness and the mercy will follow me, amen. Kana ndati goodness and mercy zvese ngazvinditevere, zvakanaka zvese zvaMwari ngazvinditevere, both in my physical life and in my spiritual life, amen. Kumhuri yangu, kuvana vangu, kubasa kwangu, goodness yaMwari ngainditevere, amen. Panenge paine
gomba patinenge tichifamba kumafuro, mufudzi anenge atoona kare kuti apa pane gomba, regai ndinzvengese makwai angu. Amen. Mufudzi anenge atoziva kuti sango rataakupinda iro rine mapere, regai ndinzvengese makwai angu. Amen. Ndozvinoita Mwari mukati meupenyu hwedu. Amen. But shoko raMwari pane parinotaura kuti panogumira pfungwa dzedu ndipo panotangira dzaMwari. But dzimwe nguva takangogumira pakagumira pfungwa dzedu, tikazotadza kupa Mwari mukana wekuti Mwari inini ndagumirwa, chitangai mimi. Kana iwe as long iwe usati wagumirwa uchine ma-solutions, God will never start. Hallelujah. As long as iwe uchine ma-solutions, uchine ma-plan B and plan C, God will never start in your life. Why? Because uchine zvakawanda zvekubatanidza batanidza. Vanobva kusiya umboti chimbobatanidza batanidza wega. Amen. Hanzi panogumira pfungwa dzedu Mwari ndo pavanotangira. Amen. Saka kana dzako dzichiri kuenderera, chimboenda hako umbodriver in that mode. Amen. Kana wazoita surrender kuti nini Mwari panapa ndagumirwa, handichazivi kuti ndoita sei, I'm just trusting and believing in you, then God is going to start. Amen. And you will see the goodness of the Lord following you. You cannot see the goodness of the Lord uchibatanidza batanidza zvinhu. You only see your goodness. Amen. You only see the goodness of someone ari kukubatanidzira zvinhu. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Ndinotenda kuti Mwari vanotigonesa. Amen. Andivanzi kutaura hangu zvinonyanya kufadza stereki nekusekeza. But sometimes ndinongofunga kuti it's very necessary kuti there are times when we have to go back to the basics dzekuva muKristu. There are times when we have to have the foundation yekuzoziva kuti pandiri kuti God, until you bless me, pandiri kuzoti Mwari ndiropafadzei, kusvika mandiropafadza handikusiye, ndiri kufanira kunge ndamboita sei. Amen. There are times andinongofunga kuti pane patinombofanira kumboita to the grassroots. Amen. The grassroots levels dzekumbonyatsoziva kuti kana ndiri kuti ndiri muKristu, ndiri kufamba nemunhu ari kunditeverera, ndine GPS andinotevedzera, handingofambi mafambiro andinoda, handingofambi mafambiro andakaudzwa naningi. Amen. Ndine map inondigaidha pandinofamba. Muzita raJesu. Handingofambi nekuti mhepo iri kuenda kupi kana nekuti chakati ndo zviri kuitika mazuva ano. Amen. Ndine pandinofamba ndichitevedzera. Amen. Ndine anondipa ma-instructions pandinofamba kuti now it's time to stop, now it's time to go. Amen. Now it's time to lie down, and when I'm given instructions, I must listen. Amen. Takasina nevanhu vari kunyika kwekuti they live anyhow. Amen. Hana anomutarisa kuti asvika papi agumira papi. Amen. Tine ma-boundaries atinawo semaKristu. Amen. Tine ma-boundaries atinofanira kutevedzera. Amen. Tine ma-rules nema-regulations mamwe anotigaidha. Dzimweni dzenguva uchiona kuti pamwe zvimwe zvinhu izvi hazvinyanyi kunakisa kana kuti hazvinyanyi kufadza. But there are times when we have ma-restrictions. Amen. Kana ukatarisa paya patinenge tichidriva muroad, pane road yaunogona kufamba ichinzi it's a freeway, unogona kufamba 120 uchidrive. But panozosvika yekuti uri kufamba maybe road iri kupinda nemukati medzimba, there is restrictions yekuti speed limit is only 60 kana kuti it's only 40. Amen. If you go over that speed limit, there are risks and consequences dzinoitika. Amen. So we don't just go as we please. Amen. Nekuti there is consequences which happens if we tikapfuura ma-restrictions nema-limits atinenge tinawo. Amen. Life yekunamata inoita sekuti hainyanyi kunakidza stereki. Amen. Yakasiyana nemwe munhu wekuti unoyatsoti this person maybe they've got freedom to do whatever they want. Isusu semunhu anozikamwa yatambotaura zvaya kuti ndine character yangu yandoda kuti vanhu vazive kuti ndo zvandiri. Iye inini weya ndinozikamwa kuti ndoenda kuchechi, ndine kamwe kakurarama kandinotofanira kuita kanofanira kuzoonekwa nevanhu kuti wozviya anoenda kuchechi. Saka life yacho inoita sekuti is not very exciting. Amen. Inoita sekuti pamwe pacho tanyanya kusiyana zvakanyanya nevari kunze. Amen. But ikako kakutosiyana katakaita nevari kunze ikako kane dzimwe nyasha dzakanotiunzira mukati meupenyu hwedu. Pane pamwe panogara pachitaura kuti tisiyanisei nevasingatendi. Patiri kusiyaniswa pane dzimwe nyasha, pane kamwe kakunzvengeswa, pane kamwe kakurwirwa, pane kamwe kakuropafadzwa, kamwe katinoita kasingaitwiri kune vanhu vari kunze. Muzita raJesu. Amen. Pane kamwe kakunaka kaMwari katinozongoona so.
nedzimwe nyasha dzatinozongoona so nezvimwe zvinhu zvausingaisiri effort yakawanda zvaunozongoona zvichitwa naMwari so paunozongoti Mwari, but do I deserve this? Amen. But God, mandionei Mwari kuti ndiitewo chakadai. Amen. Mwari mandioneiwo kundichisa pakadai. Amen. Pane zvimwe zvinhu zvatinozongoitirwa naMwari zvaunozongoona kuti this is God. Amen. This is God doing it for me, not for myself. Muzita raJesu. Hallelujah. David pane paanotaura, I read Psalms, the book of Psalms a lot. Paanoti, do not fret over the evil doers. Amen. Usanyanye kunetseka nevari kuita zvinhu zvavo kunze. Zvanambotaura zvakuti pressure dzevari kunze ngatisiyanei nadzo. Amen. The pressure of what other people are doing, kana zvikaita sekuti zvinhu zvavo zviri kunyanya kufamba stereki, pamwe pacho hauzivi paakatsika. Amen. Hausi kuziva nekwaari kuenda. Naiye paari kutofamba haazivi nekwaari kuenda, because kwaari destiny yake haazivi kuti yakamira sei. Yakasiyana neanonamata yekuti anoziva kuti Mwari vari kuti hanzi I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Kureva kuti even me, my destination is certain. Kwandiri kuenda kuri certain. Kwandiri kuenda ndiri kuziva kuti kwakajeka, kwakanaka. Zvakasiyana neari kunzoko ari kufamba haasi kuziva kuti mangwana acho zvinofuma zvakaita sei. Amen. Ukatasa vaya vanoenda kumaprofita, vanoenda kun'anga, vanopiwa mishonga, vanopiwa matombo nemvura nechi, yaanopiwa maconditions kuti kana wazodai mvura iyi unozodini, haatombozivi kuti saka mangwana ndichazoita sei. Anenge achifunga kuti saka maybe kana mvura iyo yandakapiwa yekugezesa ikazopera, ndinofanira kuti pamwe ndichitodzokera futi kune munhu yandinopiwa imwe. Ndinofanira kuti it's different. Amen. The life that we live as Christians, David ari kuti I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Kureva kuti my future is certain. Neramangwana rangu kunyange zvikaita sezviri dim and dull, but my tomorrow is certain. Muzita raJesu. Remangwana remwana wangu riri certain. As long as I am following the shepherd. Amen. As long as I am listening to the instructions of the shepherd. Muzita raJesu. Hallelujah. Paya pandinenge ndatadza handinzwi kutya kuti upenyu hwangu hwatopera. Amen. Because God is a God of mercy. Anonditora agondisesedza, agoenda neni, agondidzidzisa, agondicorrecta. Amen. Agondidzosera futi munzira yake. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndinotenda kuti Mwari vanotibatsira. Uye ndinotenda kuti Mwari vanotiitira zvakanaka. When you read the word of the Lord and you continue reading it, you start to discover a lot about what God does in our life. Amen. Pane zvimwe zvinhu zvakawanda zvinoita noise in our life. Amen. There is a lot of noise makers in our life. Zvinoti distract. Amen. But when you give yourself time to read and to study, amen, nekumboona kuti Mwari wacho andiri kumboti ndinoda Mwari, what does it mean? Zvinoreveiko neupenyu hwangu? Amen. Zvinonyanya kujairika sere kungoziva kuti Sunday kana yakwana ndichaenda kuchechi, Monday kana yakwana ndichatsanya. But pamwe pacho you must have the knowledge yokunyatsoziva kuti but ndichazovei, zvichazodini, why am I doing this? Amen. What if the next person wandaitemba naye kuti ndiye anonyatsonamata, if they fall back, kwenini ndosara ndakamira papi? Muzita raJesu. Amen. The goodness and the mercy of the Lord shall follow us. Amen. If we listen to his precepts. Amen. Tikatevedzera zvaanoda iye Mwari. Amen. Ivo Mwari vanotoda. Amen. Mufudzi anotodesire kuti makwai ake ngaawane zvakakwana. Amen. Mwari vanotoda kutoona tese tichifara, tichiseka. Mwari havatodi kuona moyo yedu ichirwadziwa. Amen. Havatodi kuona tichinetseka, because he is a merciful God. Amen. Vanoda kutoona zvinhu zvedu chitiitira zvakanaka. Amen. Patinenge tichifura nepanorwadza pamwe pacho pane zvatiri kudzidziswa. Amen. Pamwe pacho pane patiri kutsiurwa. Amen. Pane patiri kuitwa panel beat. Pekuti patinozobuda ipapo, patinobuda tinenge tanaka. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Personalize this God. Paunonamata, personalize this God. Amen. Kuti Mwari munondigadzirira tafura. Amen. Mwari, you comfort me. God, you restore me. Muzita raJesu. Hallelujah.
nyasha dzaMwari ngadzirambe dzichingoti-chengeta. Each time when you speak of the word rekuti mercy, amen, know what it means, amen. Ziva Mwari waunonamata, amen. Ukaziva Mwari waunonamata, you can be able to utilize all the benefits that you can get from God. But kana usingazivi pane paunosarira kuti Mwari vari kuti munhu uyu anofanira kunge atoo pane level iyi, but nemhaka yekuti haazivi kuti akatenda anogona kuchigamuchira, haanacho, amen. Muzita raJesu, amen. Our God is a good God. He is waiting kunzwa tichinamata, amen. Unoshamisika hako kuona kuti pamwe pacho munhu anoti ndaneta kunamata, but nezvinhu zvinoitwa naMwari unganeta kuti ndaneta kuitirwa zvakanaka naMwari, but hatinetiwani kuita zvimwe zvinhu zvakawanda zvatinoita kunze uko, amen. We must also not even get tired of this God. Pane mumwe munhu akati hanzi takabvira kunamata, takabvira kunzwa nezvaMwari uyu kare, kubva tiri kuprimary chizi God is coming, zvichingozi the coming of the Lord is imminent. Kubva kare tichitanga kuenda kuchechi kuSunday school nanhasi Mwari uya nanhasi asati ambouya, amen. Mwari vanongoramba vari Mwari, amen. Mwari vanongoramba vari Mwari. Ngatiwanei mufaro washe mukuziva kuti nyasha dzake nekunaka kwake kunotitevera, uye kuripo, it's available for us. Kunongoda kuti isusu tiende tichinotora nekumora kubva kwaari, amen. Mwari ngavatiwanire nyasha. Handinzwe kuenderera mberi, ndichadzorera nguva inoi kuna mufundisi vachitora havo nzvimbo yavo yandambotora kwenguva kadiki muzita raJesu, amen. Hallelujah. Ndinotenda Mwari nekudzidziswa kwakanaka kuziva kuti I must be following. Nyasha nengoni zvinonditevera. Amen and amen. Pane one revelation yandafarira yekuti hakuna anoteerwa akamira. Unototeerwa uchidini, uchifamba. Ende musiyano wemunhu nemhuka ndewekuti Mwari vakapa munhu the decision to choose. So if you choose to walk, he will walk with you. If you choose to stand, nothing will happen. Amen and amen. Chinosiyana nyika naMwari ndechekuti nyika inoti kana ndave nazvo ndichazoenda. Mwari vari kuti enda ndichakupa vaveko. Amen and amen. Hazvina kunzi Abrahamu nyika yandichakupa ndakuvigira, zviri kunzi enda kunyika yandichakuratidza, kureva kuti nyasha dzaimuteera achienda kunyika yavachamuratidza. That's why muchiona kuti munoplana zvimwe zvese asi zuva rekufa munhu kuriplanira because hamuna kuriratidzwa. Ivo Mwari vari kungoti walk. You see, I was helping someone nezuro. Ndamusangana naye zvikanzi mufundisi nini handina mari and handidi kubvisa chegumi because handina mari. Ndikamuudza ndikati haubvisi nekuti unayo, unobvisa usina. Ndinorangarira rimwe gore ndichipindura kuwadzana extension, ndichienda nemari yangu yechegumi, ndichinzi naadministrator endesa kuoffering, nekuti hatinganyori receipt yemari iyi. Receipt yedu inodhura kudarika mari yako iwewe yauri kubvisa yechegumi. Saka isusu kwatiri mari iyi haisi yechegumi. But mubvunzo wangu wari kuti what is tithe? Tithe is 10% of what I get, irregardless of how little it is. That's why muchiona kuti panapa munhu akauya ne10 rand tinomunyorera receipt yake. Why? Ari kuzadzisa murayiro. It's not about the cost, it's about my faith that I am walking. Amen and amen. Saka ndiri kuti pari kunzi move, vanhu vazhinji takamirira kuti kana Mwari vazondiitira inini ndichazoita. But ivo vari kuti famba, kana wakufamba ndo pandichazokupa nyasha dzacho. Amen and amen.
Inini pandakauya kuno kuSouth Africa ndaiuya nchida kutenga mahair food zvekutengesa nemagumbezi kuti ndireize mari yekuroora. Ndanga ndareiza baba vanga vanowana She ndikaishandisa. Ndazosvika muRandburg Mall ndikapinda maOK ndikadya chingwa cheyellow ndopandakati iye mahair food ngatisiyane nayo tione zvimwe. Kureva kuti pamwe pacho kuti Mwari akuzarureka unofanira kunge uri kufamba. Kuti uone kunaka kwaMwari unofanira kunge uri kudii? Uri kufamba. Kuti Mwari vakuratidze nyasha unofanira kunge uchidini? Uchifamba. Chingwa cheyellow chakandinakira ichocho. Handizivi kuti chichiriko here, but ndakamboita mazuva chaisada majarini. Chakachisa basa nechemu chaive nekamukakutapira kwacho. Waingoti kana chingwa chako cheyellow wobva waita drink rako, everything was okay. Papasina kana need yemazai chaingodyika chakana. Ndo pandakanyatsooti saka kana ndakagara mumba kana chimwe cheyellow handisaka nacho, I need to be walking. Someone needs to do something for you to see the grace of God. You need to be doing what? Something. Even varoya muchituna, why? Hakuna anoteera chakafa. Nanakirwa nekuti we need to do something. Do you know that you can be blessed? Vanhu vakamira kuti Mwari vachandiitira, ivo Mwari vari kuchifamba. Muri kunzandirira. And I always tell people, hautengi imba nekuti une mari. Ayewo. Unoisa moyo wako, maybe zvinosiyana vanhu nevanhu. It's still true tikada chinhu tongonoita. First 2 months mune makaomerwa. Zvakafanana nekuendesa mwana kuchikoro. Ukati achaenda yavepoka, haendi. Iye anongowana nzvimbo. Aneko tichaona yekutamba. Even deadline rikakwana kuti mari inodiwa musi wa10. Tikasvika musi wa10 isipo, chandinoona vana vachipedza. Handizozivi kuti yabvepi, vapedza sei, but zviri kune vakaendesa vana kuchikoro. I'm telling you this. Ukati kana ndane mari yefees egore rino achaenda kuchikoro, haendi. Iwe anongowana nzvimbo oenda kune vamwe. The rest 4 years dzinongopera. Why? Wafamba kuti nyasha dzidini dzionekwe. Ndinonyanyoiona kunyaya yechikoro. Ndakaenda kuSt Faith ndakadzingwa handizikangani, asi ndakapedza. Chokwadi ndaingodzokera pamba ndaidzingwa ndongoenda pageti dzokera. Hamuna kumboirarama iyoyo. Kana unonegotiata nabhesa, kana ungonegotiata neumwe munhu ungoswata murumu uchiverenga manheru oenda kulibrary. But chakatopera. Vaidzingwa nevaisadzingwa, musi wekunyora exam pfungwa dzako naJehovha wako vachakuzarurira. Tine vamwe vatakakunda vasina kumbobvira wadzingwa. Muri kunzandirira. Asi takatopedza. Saka zviri kunzi when I start, the goodness and mercy shall follow me. Ndatanga. Kana usina chauri kuita, hapana panouya nyasha. Hanzi famba. Kana wangoine pamwe pauri kuda ruoko rwaMwari, famba. Kana wangoine pamwe pauri kuda kuti Mwari vakuitire dini, famba. Even kuvakomana chaiko wekuyuth, ukati ndicharoora ndane mari, unotodzimara kuchena musoro usina kuroora. Vanhu vatobereka vana pasina mari. Vanhu vari kutoendesa vana kuchikoro pasina mari. Dzimba dziri kutozara pasina mari. Iwo unongochiti kana yazovepo, pamwe pacho haisi kumirira kuwanda. Mwari havasi kuda kukupa yakawanda. Vada kungokuropafadza uri mushoma imomo, nyasha dzichitovepo. Rugare ruchitovepo. Dai vanhu vakamirira kuita mari famwe tisina kuzvarwa. Takangozvarwa muurombo imomo tikatokura, nyasha dzakaringana zvina kuitwa zvichitoitwa, vanhu vachienda kumberi. Munoziva zvandiwedzera. Unotoita zvinhu zvichitofamba. Isu vamwe takatouya kuno kuSouth Africa tikazivi tiri kuendepi. Vazhinji vari muno akatongouya kuno asingazivi kuti ari kuendepi. Tombosvika tombokemba pasi pebridge, upenyu uchifamba. Vamwe votombokemba. Yeah, we came. My first place to sleep when I came here padoor. Ndakarara padoor. Door chairo, a removed door.
kwautowaridza ndowanga utori mubhedha wacho kwautorara ipapo. But nyasha dzakatozouya, uchagoni kundipa dhoo, akatozongondiratidzawo nyasha mukudii, mukufamba. Rugare rwakazongotera mukudii, mukufamba. Because zvanzi goodness it's for your physical, mercy it's for your spiritual. Kuroti isu vamwe, I'm honest with you, pandakanga kunoko I didn't, yanga ingori fembera. But mufembera izvozvi ndatone order manje, asi takatanga mufembera, asi izvozvi order yatodi yatove. Ende izvozvi zvika unoziva kuti vamwe vanhu akamirira kuti kana zvarongeka Mwari vari kuti kana wafamba, iwe uchiti kana zvazorongeka, Mwari achiti kana wadini wafamba. Indinofarira Mwari uyu, especially pakutora zvikwereti zvekubhengi. Ndopandonyanyodira Mwari uyu, ndoyatsobatanidza mapepa angu asingakwani, ndomanamatira ndoendesa. Inini papa ndopano chinhu hwani chandakatemba nacho Mwari, mapepa ekubhengi. Ndinonyatsoanamatira nyatsozoti salary yangu income neyeyo ndoziva rating haikwani, nongonamata ndoti Mwari. Ndozonzwa zvangu Mr. Jirich, we are happy to tell you that it has been granted. Ndoti Mwari uya futi. Adi futi, azviita futi. Pamwe pacho why ndiri kufamba, iwe uri kumira kuti hanzi kana yazokwana. Pane vanhu vakanyeperwa zvikanzi maZTP haatengi dzimba, vakachengeta mumba kusvika expire. Vamwe vakaendesa akanotenga dzimba, vatogere mumba mavo. Why? Akangoti goodness and mercy shall follow me. Kana ndafamba, but mercy hadzikuenderi kubhengi, goodness haikuenderi kubhengi, unoenda iwewe. Idzo dzozodi dzotera. Izvo nditorere vanhu vari muno kuti pese paari akamira kuti kana wazondidaidza, ko kasadaidzwa ingoenda. Hallelujah. It was a powerful teaching. Mwari vatiitire zvakanaka. Ukumbiro weblack book ningopa zviziviso tiimbe 1 hymn tiende kumba. Mwari ngavatiitire zvakanaka mangwanani ano. Timbobatanidza maoko titende mushumiri. Anga achitishumira zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Zviziviso zvangu zvinoti, we are praying every day. We have a group that is praying every day. And I gave you a challenge. Every week, every month, invite one person. I want to give you another challenge. Kusvika gore rapera, can you read one verse per day? Not 2, just 1 verse. Ukatozoverenga chapter, Mwari akukomborera. Whether wanzwisisa here kana hauna, ingoti muranda waMwari ati ndichaverenga 1 verse per day. Handisi kuda kuti uverenge chapter, handisi kuda kuti uverenge bhuku, ndiri kuti every day. I know kuti muri kuverenga maWhatsApp anodarika 1 verse pazuva. So I'm requesting you as a pastor, just read 1 verse. The Bible says, kana tiine shoko raMwari, tikasangana nesituation, tikadzokorora shoko raMwari, nekuti Mwari vanogara murumbidzo dzavo, or his promises. Saka pasituation yaunenga uri, ukaverenga a promise iri mushoko raMwari, unokurumidza kunzikwa than munhu ari kunamata yatinoti a whoop hopping prayer. Kungoti wakaomerwa, handitika bhazi rauri richisheka, ungoti makati ndinopfuura nepampata werufu. Muri kunzwa wobva wataura chapter nevhesi. Muri kunzwa ndoita wasvoteswa kwawakaroora, woti Mwari ndimi Mwari waHana, makanga makabata dumbu rake penina achionererwa. Mwari waHana ndirangarireiwo. Uchitaura vhesi nescripture. Gore rino patiri mugore rekuropafadzwa, ndiri kukukumbirisawo, it's a request, and autoverenga chapter, and ndiri kungokumbira kuti every day, even ukasari memorize, but I just want you to read 1 verse. Chitoriwo chiziviso changu chandiri kukupa. Don't say ndichaverenga angu ese ari 7 musi weSaturday ndisingaendi kubasa. Ndiri kukupa method neapplication, handisi kungokupa random. Auchati inini Saturday ndopa ndisingaendi kubasa, ndomukira ndobva ndaverenga angu ese mavhesi 7, kana mufundisi wachida 14 nongovaverengera 14 oita 2. No, uri kuverenga 1 verse
per day. Chingowana, what am I trying to do? Ndikuedza kuisa discipline yekuti tiverenge Bible. That's all what I'm trying to do. Kungoisa discipline yekuti tiverenge chi Bible. Tisawanze news kana social media kudarika shoko rani raMwari. Amen and amen. Vangani vanzwa chiziviso changu. It's just an announcement. I read the Bible every day. Just one verse. Kana ukakwanisa chapter Mwari kudzwai. But ukatozoi developer as a habit, it's even good. Could it overlap into the next year? Muzita raJesu, amen. So ndikukumbirawo vanhu vaverenge maBibles. And don't forget to invite a friend. Tisakanganwa kubvisa zvimbo zvedu nezvegumi. Nezuro I had aningati privilege, aningati opportunity, but I passed through the graveyard. And I went to the graveyard early than the function that I was officiating. I walked through my aisles of the graves. First aisle, second aisle, third aisle, fourth aisle. Whenever I know I forgot to mukuru ana kukwana, but I was just reading date of birth, date of death, date of birth, date of death, for 4 aisles in a big cemetery, hectares of cemetery. So I just went 3 aisles, and that's on a mirror per grave, and I officiate unveiling. I realized that makore ariku graveyard ariku dominator. It's 1990, 1980 from andina kumboona ma 82, 83 akawanda. It was mainly from 88 coming forward, and andina kuona ma infants akawanda. It's 88, 89, 90, 92. The pama ayo andakafamba, the most dominating year was 92, 93. And the mostly boys. Pane mweya uri kufamba kunyika yekwedu wetu drink tunonzi tumbuka. Kwauraya vana zvakanyanya. Kune hama dzangu dzine ma-teenager. Ngatinamatire mwana vedu vapfurwe. It's a phase inodarika. Ichauraya vana vakati one day that spirit over yaenda. Ngatinamatire vana. Ndokukurudzirai ngatinamatire vana vedha vasikana kana vakomana kadoro ikako kapedza vanhu kumba kwedu. Vana vari kufa vasina rwatata, vari kufa vasina chiropa, vari kudyiwa, and ese ari fresh makuwaiwai. Nezuro kwaitoigwa papaine 7 anga achiratidza kuti ndezuva iroro, and ese hapana munhu angari over and angari after 1980, ese angari kumusoro. Kureva kuti hazvisi kunyanya kuafekta vakuru, zviri kuafekta. Kana ndichitaura kudai unoti pastor vakutipedzera nguva mama vanga vatopedza, but tinoona toita revelation. Ngatinamatire vana. Vamwe vacho vana vedu vatori kuZimbabwe where it's happening. Kungo mwaka 1 motozomudaidziro. Mazwa zvanoita kungo mwaka ka1 motozomudaidziro. Saka ndiri kukumbirisa nemweya waMwari ngatinamatire spirit of drugs irege kubata vana vedu. Pamwe pacho semakristu tinoda kuzoti Mwari atibuditse mudambudziko tisina kugara takumbira kuti tisapinde mudambudziko. Pane mweya watakakunda panapa sechechi unonzi teenager pregnancies. Makambozvionawo? Mukatarisa mumaschools edu emuno muSouth Africa, they are dominated by teenage pregnancies. Ndinotarisa province to province, vari kuti pa every 3 ma-teenagers 1 anoita nhumbu before 15. Kunyanya kuma-high density. To the extent, I'm sorry to say this, but it's what is happening. To the extent yekuti zvikoro zvakuda kutoita official protection kuzvikoro. But panapa so far hatisati taita any incident of teenager pregnancy.
kureva kuti vana vedu magrade 8 10 9 magrade 8 9 10 11 and 12 Mwari vari kutirwira. Handitika Mwari vari kudii? Vari kutirwira. Asi ngatirege kuwarairwa. Handitika tirambe tichivanamatira. Mwanasikana ngaarege kuita nhumbu asati asvika 20. It's an error. Handitika ngatirambe tichivadini? Tichivanyengeterera. Umwe munhu ari kuti hanzi mufundisi wangu ndinomuisa kefyu. Aiwa, mugoni kumuchengeta. Ngaachengetwe naMwari vanoona zvamusingaoni. Handitika ngaachengetwe naMwari vanoona zvatingadii? Zvatisingaoni. Pano mwa kuti hanzi mufundisi wangu anoenda kuexpensive school, kuprivate school. Aiwa, akuprivate school handiko kunochengeta vanhu. Chinochengeta vanhu munamato. Ngatinamatire vana vedu from pregnancies. Ngativanamatire from drugs. Ngativanamatire from the demon of laziness. Unoona kuti mazuva ano unotoona kuti mwana akasada, kune vana vari kuenda kuchikoro oramba kunyora. Anenge ari maadi kunyora. Anotoenda kuchikoro but haadi kunyora. Unoona kuti mwana haadi kuita homework. Haadi kuita homework. Munoita kuvhiringana naye kuti anogara padesk. But kana zvakatinakira imi ndimunototsvaga mwana muti chimbobva pamabhuku uya timbodya. Handitika chimbobva pamabhuku uya timbodai. But tikabirwa nyasha dzekukanganwa vana vedu vanoparara. Ngatinamatire vana against the spirit of laziness, against the spirit of underage commitments in relationships. Ngatinamatire vana vedu against drugs. Pandakaona makuva iwayo ndakaita burden kuti dai paina akanamata tingadai takaseva vanavo. Dai paina akataura navo tingadai takavaseva. Pamwe pacho ndakatosvika vachidzikisa ndikabvunza kuti how old is the? She's only 17. What happened? They went out. Vakaenda out on musi wechitatu vachibva kuchikoro. They drank. When she came home she was dizzy and she never recovered. Vana vedu tinovatarisa nemaziso, but the most powerful thing that you can do for your child is to pray for them. Let's pray for our children. Let's make sure as an assembly and as a society we have 100% university attendance kuvana vedu. Vese ngavaende kuuniversity. Yes, we have been doing very, very well. But we don't need to be carried away. Ndaitaura Tadiwa achimboti mufundisi mazuva ano hamuchatituki. Mazuva edu tiri kumateenager maiti zipa pahuro kuti you don't need this. Hapana chakachinja. Vana vedu ngativanamatire. Ngatiseche mafoni evana. Ngativhure mabhegi evana. Bhegi rekuchikoro richibva kuchikoro sechawo unongoti ndipe kuno buditsai zvese zvirimo. Tione kuti hatisi kuwarairwa here pafodya. Hatisi kuwarairwa here pambanje. Hatisi kuwarairwa here kumadrugs. We pray and watch. Hakuna mwana asati anyora matric anoisa phone password pafoni. Kana mwana ari grade 11 muchida foni yake torai. And haitorwi musi weFriday waanoziva. Kungoti Monday masikati matosvika pagedhi rechikoro uya pano ndipo foni ndokuona kumba. Let's do those random checks dzakatinakira. Sei ndiri kuwana revelation yakadaro. Umwe mubereki atofunga kuti mufundisi vada kukanganisa mwana wangu. Zvakakosha kuti mwana azive kuti foni iyi inogona kutorwa anytime. It's very important. Do you know what makes people work? There's punishment. If you don't go, if there is no any risk cost for misbehaving, people could misbehave. But if there's a risk cost and the consequences, people behave. That's why I'm telling you, zvinhu zvese zvevoluntary hazviperi. Asi zvinhu zvine matargets nemarewards zvinopera. Kana mwana aenda kuuniversity, gore raanoenda kuuniversity saano, hatichabati foni yake, taakutenda Mwari, unless kana azoita challenge yataakuda kuita special intervention. Kana asati aenda kuuniversity sakombo, foni yake tinoitarisa patinodira. Manzwa zvandikuedza kutaura. Ende kana aramba ndiudzei. Musi waanongonoti step kuuniversity kudai,
tinobvisa mamwe zvirandu. Asi kana asati aenda, even aine 20, foni ndeyedu tese. Manzwa zvandinotaura? Asi hatichanotori foni dzana Mishi nana Tadiwa toti tipe kunotirare nayo. Tiri kuvimba naye kuti paasvika akurizena. Foni yanoyo hatitori, asi yaPeshi tinotora. Muri kunzwa? Taakutenda kuti noyo akunzwisisa. Akazonyurawo, it's very rare. Muri kunzwa? But ava vadika ngatishande nawo. Muri kunzwa? Vadiki ngatishande nani? Nawo. Munoramba muri Mwari. Don't remember that song one tonamata. Timboti munoramba muri Mwari. Pavana vedu munora. Ndine burden nevana. Pandinoenda kugraveyard ndichiona munhu wa 92 kumakuva, moyo wangu unorwadza. Muri kunzwa? Moyo wangu unodi unorwadza. Munhu wa pamwe pane vamwe vandaiona kugraveyard ma 2002. It's sad. Chingwemba one song umbosvika paunonamata uti Mwari, I want to walk and you follow. I want to